Ndine nyaya mbiri dzandakabata pano nhasi. Nyaya yekutanga yandinayo i-update yezvabuda mudare raMajestic Court uko kwanga kuchitongwa mai vaya vekuzvindikita mwana kurova vanozivikanwa nezita rekutiro Aida yapinda nhasi musi wa26 mukoti judgment ikatoiswa. Nyaya yechipiri yandakabata panapa ndine audio yemumwe murume atibata maringe nenyaya ya tafadzwa shamba pamwe chete na tapiwa makore. Saka regai tidzidambure tichitanga nenyaya iri mudariro zvanhasi uno yabva mudare zvabva kudare raMajor Street. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, utindi TV yasata, otende, otende, otindi TV yaba ganjanda, uyai kane muone. Makadini muri yeZimbabwe pachipamwe ndine masoko andichangotambira izvozvi ari kubva mudare manga muchitongwa nyaya yamai vaya vekuzvindikita mwana kurova anozivikanwa nezita rekuti Aida. So masoko atiri kutambira ane kakutifadzei uye zvinoratidza kuti Mwari minamato yedu vainzwa, nekuti chikumbiro chedu chihombe chaiva chekuti mai ava vadzokere kuvana. Saka naizvozvo mutongi wedare raMajor Street kwamutare aisa mutongo kuti mai ava vaite inonzi iyo pachirungu community service, kureva kuti vanenge vachishanda asi vari kumba zvavo, asi vachishanda kuripa mhosva yavo, kuripa mhaka yavakapara iyi. Tichakupai zvakawanda mukufamba kwenguva mushure mekunge tanzwa kuti community service iyi ichange yakamira sei, nekuti izvozvi tichakamirira kuti tinzwe kuti community service yacho ichange yakamira sei. Zvakarewo kana nenyasha dzaMwari tichaita kuti tizovaona mushure mekunge vabva ikoko kwavari. Ndinoziva kuti tine vakawanda mucomment section vakagumbuka kwazvo nekuda kwevidhio iroro, vanga vachitaura mucomment section kuti ngavasungwe, ngavagareko, nekuti kuita kwavo akukodzeri, hazvisi zvamai izvi, havana unhu hwamai. Ndizvozvo ichokwadi kana wakatarisa vidhio, nyangwe neni ndakanzwa hasha dzichimuka dzichisimuka chaizvo pandakaona, ende ndizvo zvinova zvakandipa simba rekutsvaga kuti vanogara papi, zvakazokonzera kuti ndizorasika ndichienda kudhuze nekwachiyadzwa kwabambazonge ndanzwa kuti kwamuchisi, kusvikira ndazodzoka futi ndikaenda kuzonwe ndikavaona pavidhio randakabva kuisa mumashure omo. Ndofunga mukazviteedzera munozviona izvozvo. Asi hama dzangu, nekuda kweshungu idzodzo dzese tinofana kuziva kuti tiri vanhu uye tinotadza. 1 John chapter 1 ukaiwerenga kubva pavhesi 8 uchidzika, unonzwa soko raMwari richiti kana tichizviti hatina zvivi tiri varevi venhema, uye zvokwadi haizi mwatiri, kureva kuti munhu ane paanokundikana, ane paanoita mistake, ane paanotadza. Ndosaka tichifanirwa kudzoreredzana, ndosaka kuine matare anoyananisa, kutangira munharaunda dzatigere, kumasabhuku, kumadzishe, kumadzimambo, zvichienda zvakadaro kusvika kumatare ehurumende. Izvozvo zvakaitirwa kuti tinosvika pane patinokundikana. Hapasi pese patinoti munhu tadza ndikutswanye, tadza ndikutswanye, tadza ndikutswanye. Paripo pamwe munhu paanofanira kuti akatadza todzoreredza, tomubatsiridza. Munoziva here kuti tine vakawanda izvozvi vakarara mumarinda, vakafa, vakazvisungirira, vamwe vakapara mhosva dzinovagarisa mujeri kweupenyu hwese nekushayiwa auya padhuze adzoreredza. Munhu anoda munhu padhuze kazhinji kana achinge abatwa nehasha, kuitira kuti arege kumeka madecisions panguva iyo yaanenge akatsamwa. Saka ndiri kuti nini hama dzangu, ngativaregererei mai avo, ngativanzwirewo tsitsi. Zvinowanikwa, zvinoitika mukurarama, nekuti tiri vanhu. Pamwe pacho kune mweyawo dzinotevera kumarudzi kwatinoberekwa,
kungava kunobva mwana, kungava kunobva amai. Kune mhepo dziriko. Bhaibheri rinodaro kuna Ezekiel chapter 16 rinoti kwawakabva nekwawakaberekwa ndiko kunyika yevaKenani. Baba vako vaiva muAmori, mai vako vakanga vari muHiti. Kana kuri kuberekwa kwako pazuva rekuzvarwa kwako, chikuvhu chako achina kugurwa. You are still connected. Uchakabatana nemweya. Unotoda Jesu, unotoda ropa raJesu rinokata, rinobreka that sungano iyoyo inoita kuti vedzinza rako vakafuridzira zvinokubata, vakaombera ndiro zvinokubata, vakakunokora tsoka zvinokubata. Panodiwa ropa risina mhaka, ropa rine simba rinonzi raJesu Kristu rinodambura kuti ubve kumweya yerudzi usare wava free. Kuzvimwe zvacho zvinokonzerwa nemadhimoni. Izvozvo zvandiri kutaura takazviona kakawanda tichiti tikataura sematauriro atiri kuita munhu wacho akagara apa dhimoni romanifesta toridzinga. Tikataura sematauriro rinozvinzwa romanifesta toridzinga. Saka pamwe pacho mweya yetsvina ngatizivei kuti iriko. Regai ndipedzise ndichiti ukagara panyika panapa mumaindi mwako muchiramba kuti Satani ariko, uri panguva yakaoma. Number 1. Number 2, ukatadza kuziva kuti varoyi chaiyo vanoshandiswa nedhimoni rekuroya variko, uri panguva yakaoma, nekuti pauchataimirwa nevanhu ava, nevaroyi ava, uchasvika pakufa asi usina kugadzira uchingoti hakuna varoyi, hakuna varoyi, hakuna varoyi. Wobva wasvika pakufa, zvimwe zvichitoda deliverance kuti ubatsirike panguva yachoyo nedzidziso dziri musoko raMwari. Zvakarewo ukararama panyika ino uchitadza kuziva kuti kune gehena rinoendwa kana munhu akabva panyika asina Jesu Kristu, unenge uri zvakare pariski peupenyu hwako. Ukararama zvepanyika pano usingazivi kuti kune vanhu vaMwari vanoshandiswa semiromo naMwari kukuyambutsa nekukubatsira, unogona kurasikirwa nezvimwe zvinhu zvawaifana kuwana nekubhenefita muupenyu. Ukararama zvepanyika pano usingazivi kuti tichazobva toenda kwakavimbiswa mbavha iya naJesu Kristu ari pamuchinjikwa achiti ndinokuvimbisa kuti nhasi uno tichanga tiri tese muparadiso yababa vangu. Ukararama usingazvitendi izvozvo une era muupenyu. Pekupedzisira ukararama usingatendi nekuziva kuti kuna Mwari akatisika akazotipa Jesu Kristu mwanakomana wake akatifira pamuchinjiko namweya mutsvene anogara mukati mwedu, upenyu hunogona kunga hwakananga musango. Nekuti John chapter 14 verse 6 inoti ndini nzira nezvokwadi noupenyu, hakuna unouya kuna Baba asina kuuya nekwandiri. Saka ndamboti taureiwo kwenguva ino. Regai ndimbogumira pano, ndichadzoka zvakare ndichikupai kana pane mamwe ma-updates pamusoro penyaya iyoyi. Asi pane mumwe murume andiruda kuti ndikusiyei muchinzwa audio yaakanditumira pane imwe nyaya isiri inoyi, inova nyaya yakaitika 5 years ago, nyaya yanetsa yandiri kutenda inini kuti chasaka nyaya iyi itange kumutsiridzwa mushure mwemakore 5 panofanirwa kunga Mwari paine zvaari kuda kuratidza. Nechikonzero chekuti nyaya iyi yakasoitika kare muna 2020, nhasi uno taamuna 2025, so nyaya iyoyi yamutsiridzwa zvakare. Ini ndichidongorera kuseri patinogona kunga tisiri kuona tese, ndiri kuona kunga Mwari pane zvavari kuda kuratidza pamusoro penyaya iyi yatanga tatokanganwa tese. So nekuda kwekuti futi ine chiitiko chemwana mukati, saka haitipi kugadzikana, haitipi kuzorora. Ticharamba tichinamata tichiudza Mwari, uye tichazamawo kutaura zvatinenge taona, tichipanana ma-updates panoda kufambira kusvika panzvimbo tinenge tichingosvika, tichidaro kusvikira Mwari azviratidza sezvandiri kuda kuona pamberi apa. So tinoda kukutendai zvikuru nekuteerera nekunga muine sure. Regai ndikusiyirei audio iyi, tosangana muzvikamu zvinoteera. Musakanganwa kusubscribe pano paUtindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Zvirova kuti kana washuwa nyaya yovhu unongomhanya paUtindi TV. Fear not, sin not. Muono wangu wakadai so kunyaya tapiwa makore. Ndakanzwa mai wacho vachiti
muono wangu anoda kuti ndiwaonese. Ndakanzwa mai wacho vachiti isusu hapana zvimwe zvatingakwanise kuita nokuti mutongo wakapuhwa senior makore natafadzwa shamba uri enough kwatiri. No man, ivo tafadzwa shamba nasenior vari mukati 1 2 wakadii wakasungwa handitika vari mukati. Imi kana memanzwa kuti tafadza naro kuzeni vari kuramba handitika ngavafambe. Zvavo zvokutaura tanzi hatina chandinacho tinoda kuti n'anga kana muprofita vati evha vanokwanisa ngavauye. Hakuna n'anga inongosumuka kubva kumba kwayo kuti kwaenda vaya kuzonwa kubatsirai without kudaidza chifi kana sabhuku kana mambo. Imi ndimi munotofambira nyaya dzacho. Kuenda kuna chifi kana kuti kuna mambo kunotaura kuti mambo isusu tauya tiri kuda kudaidzawo n'anga kuti itionere kuti musoro womwana uri kupi kana kuti itionere kuti munhu akauraya ndiani. I think muno muZimbabwe mune n'anga nemaprofita mamwe atinongohwa maredhiyo umwe achitaura in ways different. Vachitaura zvavanotaura ndiyero basa iro. Poitiwa mukonde kuti mukonde ane dhora ane $5 nembinga dziriko dzakazara kutekeshera nyika ino idzi kutokumbira kwavari kana menge musina henyu chinhu chamunacho. Kana imimi kufamily kwenyu mungabva mashaidzi kana kuunganidzawo $200 here yetransport nyangwe pacontributa mari mofamba muchinotsvaga kuti akauraya mwana ndiani. N'anga dziri kubudisa varume ngatiitei serious. Ngavaite serious vana amai vari kuka. Hapana munhu ari mujeri paachazomboti kwai akatovapa maadvice kuti endai kudzin'anga vafambe munzwe kuti akauraya ndiani. Mwana womutswa wotaura kuti chakati. Hakuna dzimwe n'anga dzinotosumutsa munhu even akadii dzinomumutsa votaura kuti inini ndakauraya nanhiki wozvivhira ega mwana wochengisa kuti uyu ndiye akandiurayawo. Simple. Kwete kuti kwai hanzi enough is enough zvakaisiwa kuchechi zvakatovharana. Ivo vana mai panze papai vari kuziva kune mwana, vari kuziva kune musoro womwana. Saka ivo ngavafambe. Ivo ini sitokutoona kwangu kune dzin'anga dzekuti pakaisiwa jira kudaika zvinhu zva1974 zvinogona kubuda. Inge vanhu vari kungodza dzimwe vamwe vanhu vari kuuya vachiti n'anga iyi yakaziwisa remba apa tikatoona kuti nhiki nanhiki ndiwo wakanokora tsoka yangu ngavaendezve nehembe yemwana kuti hembe yemwana ndiyo iyi tionerei kuti chii chakaitika pana tapiwa. Kana waona kuti chakadai ndochakaitika pana tapiwa tibatsirei. Takawandisa n'anga muno mudzi dzinokwanisa kutibatsira kuti musoro womwana uwanike. Kana ugonzi yosiyeka kokoko wakaisiwa nani huzi kana hinzi kwai ugu akambobhoilisa musoro akaenda nawo wakazowanikwa musoro une 13 years. Munharaunda hamuna munhu akambofa ane 13 years. Hazvisi kukonfirmiwa zvese izvozvo zviri kubva kupi. Saka ngavafambe. N'anga inombozama kufembedza pamusha pese chididi zvese zvichiitika zvizvozvo. Iri mwana aite se kwete kuti kwanzi haisusu vangati tiendai kun'anga muda kuenderwa nani. Ngavafambire nyaya dzavo semhuri yese younganidza mari yofamba aenda kun'anga mwana wabudiswa chete. Mbozi isusu tetisazozivi mani mbozi mangwana zvinowirawo kwatiri. Akomana zvinhu zvinonyangadza zviya zviya. Hazvisi nyaya yekuti tingaswede tichitamba nayo tichiisekerera nyaya yakafanana neyatapiwa iya. Vanhu vaya kana vari mumajerika hongu vari kuramba uyu ari kuramba uyu ari kuramba. Hongu uyu ari kuramba kuti inini handina kuuraya maoko anga akachena. Uyu ari kuramba kuti handina kuuraya maoko anga akachena. Alright. Vari mujeri vari kudaro. Vari kuda kuona kubuda simaonero evanhu. Handitika chivapuruvhai kuti no ndimi makadii ndimi makauraya. Moenda kun'anga dzakawandisa n'anga vakomana dziri kuita mashiripiti zvokuti wangakoniwa kumutsa mwana kuti muka
urwirire ugadzira kuti mukako ikoko kuendana kuMozambique kumarawi kuwanoenda kunosvikika kutokumbira kuhurumende kuti tokumbirawo mutipe mari yakadai toda kufamba kudzin'anga tinyatso kuzwisisa kuti chiwanhu chauda kuitiwa tiri madzimambo ngawaende kuna madzimambo ache ayo unotaura zvichemo zvavo kuti zvii toda kuziva kuti akauraya nyangwe havo koti yechirungu yakaita pa toda kuziva kuti chii chakauraya mwana. Zvinobuda pamagirazi, zvinobuda pamalembu, zvinobuda pachii, dziriko n'anga dziri kungonzwa kuti dziri kubudisa vanhu chokwadi pachena. Zvozokoniwa pana tapiwa. Aiwa. Wagomana, uyai muone zvaitaka television, utindi TV yasata, utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone eutaka njanda waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana eta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai